Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndi mwidasi kazotoka zvakare zvikupisa na skimbo kazi zvikupisa tukupe team yangu pasatapinda pane zvikupisa vanhasika mungu bayo pacha subscribe so that amusari pane zvese zvichitika zvikupisa pasoro kuti TV variety satonopinda munoda nhasi taine nonzi Wishes Electronic ine ma original cell phone accessories zvese zvamunoda munozviwana imomo iyi ma DSTV decoder unomawana kusubscribe imomo unomawana ma original headphones unomawana. For all your original cell phone accessories, contact Wishes Electronics, corner Robert Mugabe and Orr Street, by the Miko's Mega Building. Contact us on 077-963-7887 or 071-966-7887. For your decoder installation, DMS TV payments, TVs and laptops, please contact Wish Electronics. Guarantee and warranty exists for everyone. Right, tinopinda munyaya nhasi tane update panyaya yaSilent Killer wekuponda mufana wa DJ Fantan. Saka update ripo rakamira rakadai so pavakomana vamwe Silent Killer parunzi pabatwa chundo vanosungwa kwasara 1 ndiye akatiza kuti ari kutsvakwa uye nyaya yavo inenge iri mukoti nhasi ende zvisinei zvakare ruzhinji rweZimbabwe ranga tichihamba kuti ko munhu achakakwadzwa ari kupi saka zvakwanisa kuti tikuratidze vhidhiyo remakwariro akaita munhu imoona kuti zvinoti kuone munhu here akazvakwa nemumwe munhu anokwadza mumwe munhu kudai so saka kuti muzvineremeka mongweza mavhizio enyu mucomment section zvionerei mega. Tona mira chicha kurona chukudei ungachirwa nei andanitsema chidini chicha kurona chukudei ndokonzeresa Tona mira chicha kurona chukudei ungachirwa nei andanitsema chidini chicha kurona chukudei ndokonzeresa Tona mira chicha kurona chukudei ungachirwa nei andanitsema chidini chicha kurona chukudei ndokonzeresa Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.